Mangwanani mwanangu. Ndikuda kutaura nemunhu anonzi Judha. Judha pfungwa dzake so hadzivake. Pfungwa dzake dzinoparadza. Pfungwa dzake hadzinhongeke mushe. Because nyaya yaanotaura haiite. Ari kushama hake muromo wopasi nepazasi. But nyaya yaari kutaura haiite. Nekuti mabunju mheno zvaanotaura izvi zvaari kutaura mutoro waari kutaura wediscrimination hazviite zvaari kutaura. Ndosaka kana kumusha kwako kwaugone kuwirirana kana nevanhu iwe une musha une vazukuru ndiwe zvako wakazvarwa nababa namai kana mazezuru kana marudzi. Takuda kuti kurudzi kwako iwewe hakuna. Please, I'm talking. Kurudzi kwako iwewe hakuna hama yakamitiswa nemubhurandaya. Iyo mabhurandaya wakavenga. Unovenga vanhu vaMwari. Rudzi rune basa re. Unovenga vanhu vakasikwa naMwari. Hakuna hanzvadzi dzakamitiswa nemabhurandaya iwewe. Hauna kana hama yako yakamitiswa. Saka kana ndauya ikoko nenhumbi yangu muno muZimbabwe ndikatora chitupa chii chakaipa. Chii chakaipa ipapo ndarambwa. Saka uda kuti zvifambe sei. Ndiwe zvako uri mufamily isinga involve marudzi mukati. Muri genuine kwenyu ikokoko. But you are talking nonsense. Zvokuti mabumbwa zvako zvauri kutaura it's nonsense. Kuona masuweji rakuyerera. Kuona nyika haina mabasa. Kuona kuti zvikoro zvipatara zvese hapana chiri kufunctiona zvakanaka. Mapei evanhu ese hapana chiri kuita zvakanaka. Nyika haisi kucreata mabasa. Hurumende iripo haisi kucreata mabasa. But you talk nonsense. Discrimination. Why murume mukuru uchidaro so? Haugona kuvaka nyika. Kana mukomiti chamo haupindewe. Haupinde kana mukomiti. Unotosvotwa nemunhu achiroorera mukadzi wake ane 40 years kana kuti 50 years. Wotovenga munhu kuti aroorere munhu akadaro iwewe. Iwe unoziva kuti wanano ndeyaMwari. Unoziva kuti wanano ndeyaMwari. Unoziva kuti kuwanana ndiMwari. Zvokuti ubumbwa zvautaura izvi hazvishandi kana one time. Taura zvinhu zviri paground, zviri kuonekwa kuti munyika hamuna kumira mushe, zviri kuonekwa kuti nyika haisi kufamba, zvemotikari dziri kupiwa vanhu idzo. Vanazvo ndo vari kupiwa. Asi munoswera muchiti tsinga taratara nemabhuranda aya mabumbwa. What is that? Iko kuongorora marudzi evanhu ndokuita sei? Ndokuita is that unity? Hauna mwoyo nevanhu iwe. Ende vanhu havatombokuda. Kana wakanzi nhasi chaita president iwe hapana nokuvhotera kana one. Kuda kutaurira wewe iwe Jeffure wacho, Judha wacho na Judas Iscariot chaiyo. Uri are Judas Iscariot yemunhu. Utadza kuona kuti nyika iyi haina kumira mushe. Zvine basa re. Zvokuswera uchiita zvokusarura ganda zvakadaro izvozvo murume mukuru haunyare. Iwo vana vako vakaroorwa nemubhuranda unoita sei? Unomuramba iwe. Enda uchitafanika katsi iri kujikamwa mukaka iwe. Indava uchitafanika munhu ari pachemba chaipo iwe. Funga mhani semurume mukuru. Funga semurume mukuru. Haikuna kuita pamuromo kungefanika ndingodzanisa nechiko. Pamuromo too much. Une rusarura ganda, une hutsinye. Zviri kutooneka kuti une hutsinye. Kana usabhuku chahauwine, kana mukomiti member upinde, you don't qualify all those places. Dzine dignity. Hauna chekukopwa nevanhu chaunokopwa iwe.
unokopwa mukanwa makafira nyoka kudaro. So inda uchinhuhwidza nyika iwewe, uchinhuhwidza vanhu. Unei nevanhu vanorora vakadzi vavo vakura, unei nazvo? Is it your concern? Choice yemunhu, choice yako iwe uda kuti iitemo munhu. Do you mean your choice can work to another or to someone? Kana kuti choice yangu ndeyangu. Uri gatya remurume mukuru, unyare unorembedza maromo akakura kudaro so uchitaura zvina basa. Indava so. Inzwa baba vakataura nezura vakatsanangura zvakanaka kuti kana uri munhu mukuru, taura zvinhu zvine hunhu, taura zvinhu zvinovaka, taura zvinhu zvinoita kuti nyika iende mberi. Hakuna kungosarura ganda chete. Kusarura ganda chete. Chii, what is that? Chii chakadaro ichocho iwe Judah, Jeff Judah. Anatagwira usikuwaona netimu yacho usikuona usikuwaona zvavari kuita. Zvatinofanira kutarisa izvozvo izvo. Kuti utarisa marriages evanhu. Unokuda mukadzi kumpa mukadzi ndiwe here wekuti teenager ndonoda kumpa mukadzi. Hauna chokuita naiyeyo uyo tinaye pamwoyo. Uyo hatifete kamuregedza wena Jeff Judah. Kana iwe uchisvotwa naye isu ndewedu, ane vanhu pamwoyo. Haana mashoko anoburitsa. Chamisa. Mashoko anoburitsa every time nyangwe awo anyomboke sei. He is ever sweet from his mouth. Ese mashoko anotaura anotapira. Ese. Ndozvatinoda izvozvo. Hati munhu anochinja serwa izvi. Haasi kuchinjwa nekuti vanhu vari kupopota zvakadai, haasi kuchinjwa nekuti vanhu vari kudii, haasi kuchinjwa. Paari ndo paakamira naMwari wake. Zvinei munongogaba because hamuzive Mwari kai. Munongorotomokera vanhu vakasikwa naMwari. Unofunga kuti kana Mwari wacho akakunzwa uchitaura kuti hanzi nekuti akaroora 30 years. What does that mean? Zvinokupei izvozvo. What do you gain? Kana wazvitaura zvozodii? Uda kuita mharadzi yemunhu iwe.